yenyu baba? Ndiripo kurwara chete. Kurwara chete. Handiti ka. Nguva yareba muchirwara. Nguva yareba chaizvo ndichirwara. Handiti. Saka rubatsiro muri kuda kumhuri yeZimbabwe ndero ichi baba? Ndaikumbira kuti mhuri yeZimbabwe dai vandibatsirawo ndione kurapwa ndane nguva yakareba ndichirwara. Tungoti kuzvimba kubva mese kuzvimba kubva dumbu irori tenda mese muwest munomu kunosvika kutsoka chaiko nekwese uko hapana kuri right kwese kuzvimba chete. Ndashaya kuti ndinoita sei. Uri kwandinge ndada kuti ndifambe ndinebatsirwawo chokufambisa ndikuchishaya. Ndobva kusvika kwandatoitawo kuno kwaSekuru Achapola kuti vandibatsirewo. Kutongombotiwo kungomiramirawo kuye kungotiwo hapana yekutamba honix. Marikandenge ndangotiwo pamwe ndikakudyawo ikapwa takatozemiramirawo netransport. Tachemawo kumhuri yeZimbabwe ndibatsirewo. Tine Joseph Kapupurika. Nguva yareba ndichirwara kudai so. Pakudya munofarira kudya chi baba? Uye zvokudya zvacho zviri kuwanika here? Zvokudya handina kana chokuti ndingakwanise kudya kwacho handisi kukwanisa kunyanya kudya mushemushe but zvongozviposeredzawo kuti regai ndingodyawo zvishoma izvozvo zvamunofarira kudya ndezvipi kuitira kuti vazukuru venyu vanenge vachiona kana kuti regai ndipfuure zvangu nekunaSekuru ndichivasiyira zvavakati vanofarira kudya, kana kuti regai ndivatumire dhora iri Sekuru vatuma chimwe chizukuru tinovatengera zvavakataura. Ndichiri kuwanza kuti netsaka zhinji kwanza kuparira mapotatoesiwo nemanwiwa nemajam squash ndo zvimwe zvinhu zvazvo neraisiwo neporiji rimwe riyeri instant poriji riyeri zvimwe zvandinowanza kuparira kuti kwanisa kudyawo nezvimwe zvinongotinetsawo zvana mafuta upuwo zvese panenge pasinawo. Ndakumbira kuti kana panokwanisa kutibatsirawo ndibatsirewo nezvinhu zvakafananawo naizvozvo. Saka nhamba yenyu munoziva nemusoro here Sekuru? Hongu ndeiziva. Taurirai mhuri yeZimbabwe. Nhamba yangu mhuri yeZimbabwe inoti izvo 077 141 9989. Handiti. Tinoziva kuti pamakauya muchiti muri kudzimbikana tichiuya kumba kwenyu tichitaura nemi takazokuti endai munobatsirwa naSekuru Achapola. Pamakasvika Sekuru Achapola vakakubatai sei? Kana kuti vakatanga kukubatsirewo sei? Vakandibata zvakanaka. Vakandibata zvakanaka chaizvo. Kusvika pari zvino ndiri muno ndakutobatsirana navo. Handiti. Vakandibatsira hapana chakaipa pavari. Tinotenda. Pamakauya vakakuti bhadharai mari here? Kwete hapana chavakanditi bhadharai. Handiti. Aiwa, tinotenda. Tati sezvo takanga takupromisa izvozvo takati rega tibvunze zvichida iwe Sekuru vanenge vachiti aiwa murwere ngaauye vachingotaura kwatiri imi pamunozoenda ikoko pasvika usonzi bhadhara dhora zvamakataurana nemunhu iyeye aina handizvizive, asi kana mapupura imi kuti hapana zvavakaita zvavakakubhadharisai, aiwa tinotenda. Tangokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti idzo mari dzekuti mufambise muchiya kuzobatsirwa naSekuru Achapola dzebhasi ndodzamuri kuda. Semunhu asiri kuenda kubasa anenguva yakareba achirwara, chekudyawo mumba hamusisina sekutaura kwamaita, mataurawo zvamuri kuda nezvamuda kuti muite mudye pachena. Regai timbodzoona Sekuru Achapola. Sekuru makati
Alhamdulillah ndinosimba makadini. Tinotenda ndimi kama naye muzukuru watakatumirawo makangona tatumira tikati mati hamuna mari regai tingosandudzira wekoko. Aiwa asina kuipa shore takazoona. Tinotenda takavagamuchira. Urwere takaona. Tinotenda. Seurwere une makore. Nhasi ndatoona ningadumbo ratidzikire bhozi musuwa wauya mbabvu dzacho dzanga dzakanyanyisa. Alhamdulillah. So kusvika panhasi ndaona ninge raswava mbichana. But asio zvandinotarisira. Semunhu agarisa nokuti musi wauya dzaiteta sembambaira kubva muchest. Ndofunga kana musikana wacho anozvinzwisisa mwana wavo akazoona kuti yei baba varwara. Saka isusu tikuda kuti chirwere icho chidzikire. Kutaura semunhu mukuru warwara kusvika kumakumbo kwese uku. Zvimwe zvacho hatizotauri because even sikarudzi yakazvimba. Saka isusu pese papa tinechida kuti tipataure tipabati. Nokuti tikanyenyeredza vanhu havazoziva kuti vakazvimba chii. Vakazvimba kubva padumbu kusvika kumakumbo. Even sikarudzi yakazvimba. Saka sikarudzi havagoni kuti tibudisa paTV. Asi tinongotaura sesu tiri kubatsira munhu neissue yatikuona pavari chinhu chavari kuda kurapwa chese. Saka kufamba ishuwa ende chikafu mukatarisa kuti kumwe kuzvimba kunokonzereswa futi pfungwa BP inouya kana munhu asingawane rubatsiro anorwara. Saka sekutaura kwavaita kumhuri yeZimbabwe hazvitaura kuti kudya ndiko kunobatsira munhu. Even kungomuona maziso paukama kana pakubatsirika munhu BP haikwire. Saka sekutaura kwari kuita pfungwa dzinomuwandira nokuti anenge achirwara achizvigarira help yacho inenge iri shoma. Ndinongotenda kuti semi munoshambadza nekuona ndimi makaona baba achitambura nekurwara. Isusu tavagamuchira takuvabatsira. Sezvo ari kutaura kuti transport inonetsa shuwa. Musi wacho wauya ndakazoona kwanga kwati dokei. Ndakatuma driver nemotikari nevakomana akandoasvisa kumba. So nazvino nakomana vetinoshanda navo pamatare pana driver vanoziva panogara baba. Saka takapa help kuti vawane kuenda. Asi nyaya yechikafu chavari kutaura alhamdulillah kune vanenge vanacho sekukumbira kwavaita because vanokumbira Achapola vakumbira mhuri yeZimbabwe. Saka kune kuti mhuri yeZimbabwe iri pese pese even ari kunze kwenyika even ari papi anokwanisa kuvabatsira even $50 cents zvinobatsirika kuita kuti vawane kuenda. Nokuti semunhu asisashande because vaishanda but vanditaurira kuti havachashandi. Alhamdulillah zvinhu zvinondisasitse but ndotarisa kuti pamazuva mashoma vanenge vari right. Ndo dambudziko rina baba ava tiri kuvabatsira. Aiwa tinotenda sekuru nikowagamuchira. Makadi baba tiripo urwere chete handiti ndosaka tatirega tiuye kuno titese titaure nababa tinzwe kuti chii chiri kunyanyonetsa mukurarama kwababa. Dambudziko baba raminaro rakatanga sei? Dambudziko randinaro iri matangira arikaita ndeyekuti ndakatanga ndisingaite tsvina. Weti yaitika zvayo zvishoma. Saka igore ripi kana kuti mwedzi upi? Papa ndikuti pana uma 2017. Saka zvadaro ndokuenda kwandikati aga ndimbosvika kumadhokita ndimboona kuti zvakamira sei. Saka chirwere ichi vakachitsvaga vakambonditsvagisa mapiritsi andikatenga. Ndikatsvaga mapiritsi ayaya aingoti akangopera ndotsvaga mamwe nekuti anga ari naniwo pamutengo wacho. Iko kana chiremba vanga vati dambudziko renyu ndirichi? Vaitsvaga chirwere chacho. Saka ndakatora nguva
chingoti mapilisi akapera ndotsvaga mamwe mapilisi akapera ndotsvaga mamwe mapilisi akapera ndotsvaga mamwe asi mazuva acho iyoyo zvanga chichibvuma kukondororeka manje zvokuti ukangoti inwei zvako aiwa hazvisi kushupa zvokuti kutadza kufamba kutadza kudii zvese waikwanisa kusenza uchiita zvaunokwanisa kuita tsvina nekuita kuti zvanga zvakubudawo tsvina chete ndoyanga yasarira ndoyanga isingaitiki weti haina kunyanya kuita problem yakanyanya saka nanhasiwo pari patsvina ndo dambudziko racho richiripo rakangomira rakangodaro saka mai pai vakanditi izvo zviripo ndezvekuti izvo isiso zvakuitika ndezvekuti isiso hapana chirwere chatiri kurapa kana tichingoti takupa mushonga takupa tikuti urongoramba chingorumwa mushonga chirwere chacho chisiri kuwanika kuti zvakamira sei hazvizoita saka zvatakuda kuti tione chirwere ichi iwewe unotsvaga pane jekiseni hombe ravakanditi unotsvaga hanzi rineti biox ndotinoita zvinenzi biox iroro saka vanopinzana kuno kumashure kuno vapinzana kumashure kuno vane kaskini kaganda kavanotora kaganda kaya kaendo kaunezenda nako kuna nalanciti kusatatoni kwekwe saka ndakazongodi ndakangozvimanikidzawo ndikati regai ndingotry ndingozvifoseredzawo ndikuona kuti ndikuita mari ndobva raita $30 icho chokutoresa niki chokutoresa kaganda kaya ndakangozongochitengawo chekutoresa kaganda kaya pandazoenda kuchipatara kwekwe since chirwere hatisi kuona takuita biox vandibaya jekiseni paya pandobva vatora kaganda kaya kapa sambhodhoro vasanzi chienda nako kusatatoni ndondaenda nako kusatatoni kwekulanciti ndanakulanziti kwekwe ndobva ndakone vasira kanza wozita unoita 2 weeks working days wozekolekta niki kaganda kakwako uenda nawo wozekera nako gomo